SeZimbabwe Prisons Correctional Service tinokutendai zvikuru Church of Christ. Ngatiende tinoparidza shoko iri, zero tolerance to drugs. Tiparidze shoko iri, Mwari vari mubatsiri wedu. Hatizvigoni tiri tega asi tichitungamidza Mwari. Mazviitei nenguva ino. Tinokutendai zvikuru. Makadii zvenyu? Zita rangu sekutaura kwaramboitwa ndinonzi Pardon Chapariro. Ndimukomana ane 24 years. Amen. Eh, musanditarisa ndakadai, musaona ndakadai. Mamhata zvinhu zvangu zviri right. Amen. Pakutotanga regai nditende Mwari vakandichengeta pandichisungwa 2020 kusvika panguva dzino. Amen. Ndichitendazve ana mama vandauya navo nana baba vandauya navo. Vanhu vane rudo muchivaona kudai. Amen. Amen. Tofunga zvambotaura zvakanzi pane vamwe vanoziva kuti isusu vanhu vanopiwa sadza nesimende chichi college. Hapana vamboenda kucollege akadya sadza nesimende. Hakuna. Amen. Regai nditaure nyaya yandasimukira yandamirira pano. Amen. Muchindiona kudai ndakasungwa nemhosva here? Amen. Chingodza munhu ari pasaidi pako kuti rape. Rape zvayakaita manje. Kumbunyikidza munhu. Kurara nemunhu ari pasi pemakore anokwana chaiwo 18. Amen. Wakadaro unosungwa. Amen. Saka tiri kuti chii? Zvinhu zvese zvinokonzereswa nekutora zvinhu zvinodhaka. Amen. Wakaona wapotswa nechinonzi kudhakwa. Tenda Mwari wako. Amen. Nekuti mazuva ano tiri kunzi akuti tifambe tichibhamba, tifambe tichionekwa nenyika yese kuti tisi tiri kurira. Inyaya zvinodhaka. Amen. But kwete ini nangu handisi wekudhaka. Ndakutaura zvakaipira kupara mhosva. Amen. Nguva yako zhinji inopera. Amen. Hauna chinhu chaunogona kuita mukati meupenyu hwako chinoonekawo. Amen. Nokuti mukati maunenge uri hapana chaunobatsirwa nacho. Amen. Zvambotaura zvakanzi imimi nana mama ndimi munokwanisa kubatsira. Amen. Kana mukava musipo zvinhu hazvifambi zvakanaka. Amen. Muchindiona kudai ndakapinda ndisina kana chandinacho mujeri. Amen. But kujeri uye kucollege kwedu tine inonzi workshop. Amen. Workshop inoitwa zvinhu zvakawandisa. Ndakazotsvaga ndikati chinhu chandingagonawo chii mukati meupenyu. Amen. Ndandaona aiwa kune motokari ka dzakatorovera. Kati ndatombozama kumbogadzirisa ganda remota iri kuti haridzokere zvakaita iri panze navhara. Amen. Saka ndikuziva hangu kuti kumba kwenyu iriko yakarovera hamuna kana plan nayo. Chiremba wacho ndiri pano. Amen. Zvese zvinoitwa pamota ipapa handina chandinoudzwa. Amen. Nemumwe wangu ari kusimudza ruoko ari apo. Ndo basa redu ratinoita. Amen. Saka ndiri kuti chii? Kunyanya vezera rangu. Teererai vabereki venyu. Amen. Nekuti dzimwe nenguva techingoti vabereki vakutotishupa, vakutotishungurudza, vanyanya kundituma zvakanyanyisa. Amen. Asi iwewe wakazvitarisa unobva wati ndimbori chii? Amen. Munhu ari kunditaurira chii changu? Amen. Zvabva tichita mhomzi kudhara ivavusizviona kuti ndakanonokerwa nekuenda kugigi. Amen. Panguva yauri kufamba iwe uchienda kumafaro, kumafaro ndokwakagara dhiabhurosi. Amen. Anenge ari pazvenyu pakati penyu dai anokufara zvekufurikidza. Amen. Ozoti arega ndimbonotorera Prosper mari. Prosper nekuchena uko angashaika waya muhomwe. Saka madiiko mukoma wangu? Boy, tikuwirirana. Hapana. Amen. Ini handisi kuzviona kuti mapurisa ari kutondionawo. Amen. Ndandazviti ndakapenga. Saka nyaya yandiri kutaura ndeyekuti ngatimirei kupara mhosva. Amen. Ngatityei Mwari. Amen. Ndatenda zvangu. Church of Christ.